Ndini uyu mwana wevhu ndiri kutetena finance ndirimo mukapa. Kwangu ndichakuti kuromba LTE. Handiti ukadziya moto wembavha newe watova mbavha. Imagine kungopinda murumu heve yanzi ndiye mishonga ndovhura kafiriji karimo ndoona mune ruoko rwemunhu. Zvakaoma. Apa munhu haasi kana medical field. Tarisaone imba yacho yaanogara. Mode of transport. Itype iya yekuti we are doing breakfast and something. That time tiri muCape Town. Totopinda private jet or business class takananga Gauteng, or we do lunch in Clarence. Emika handisandambona zvakadai. Murume uyu ndakasangana naye sei. Munozari rinonzi Nude Beach reCape Town. Ndiko kwatakasangana. Regai ndimbokudzorerayi kumashure kuti ndakauya sei imo muno muCape Town. Ndakauya kuCape Town mugore ra2018 mushure mekunge shamwari yangu yandiinvita. Upenyu hwayo hwandionesa ndondo muZimbabwe. Ndakasvika ndikatanga hangu kushanda murestaurant. Munongoziva kuti Cape Town is a tourist destination. Saka matourist aibhadharawo matip akati kwako. Mari yachona yakanga iri nani. Ndakashanda murestaurant iyi kubva muna August 2018 kusvika March 2020. Then upenyu ndokubva hwangochinja. Takapinda mulockdown. Marestaurant akavharwa zvichitoreva kuti ndakanga ndisisina basa. Ende munongozivawo nyaya yeblack tax. Ini ndakanga ndisina masavings pamusaka peblack tax. Amai vangu vakanga vasina vhiki ramahara. Ukangoona foni yavo yapinda vanenge vachida kukumbira something. Ndikabhadhirawo maexpenses angu kuno ndotumirawo amai vangu mari yaibva yatopera. Amai vangu vanga vagara vachivaka, asi kungouya kwandakaita kuno vakabva vatotanga kuti ndibatsire kuvaka. Every week vaifona vachida mari. Pressure yacho yakanga yakawanda. Ende munongoziva semwanasikana haudi kuti vabereki vako vashaye. Tapinda mulockdown. Mari ndakanga ndinayo ndakabva ndaibhadharisa rent 3 months in advance. Kubva ipapo ndokubva ndangomirirawo kuti tione kuti marestaurant achavhurwa rini. Munoziva kuti upenyu hunombokuomera kuti ndidzokere kuZimbabwe. It was a non-starter. Anyway, pakanga pane lockdown, saka papasina kana option yekudzokera kuZimbabwe. Takagara mulockdown ndokubva 3 months dziya dzadarika. Mari yerent ikatanga kuaccumulate. Landlord vangu vakatanga kupa mathreats vachida kuti evict. Tongotendawo government kuti yange yakataura kuti hapana munhu ari kudzingwa kana asina kubhadhara rent. Saka ndiko kugara kwandakaita, asi mari iyi yakaramba ichiaccumulate. Pakazotanga kusunungurwawo zvinhu tichizotanga kudzokera kumabasa. Aiwa ndakanga ndaaccumulate mari yerent yakawanda. Ende munoziva kuti rent inotora more than 50% of your salary. Apa Cape Town life nje is very expensive. Marestaurant akavhurwa, asi pamusaka pelockdown neCovid, matourist akanga asiko zvachose. Saka kubasa kwedu kwakanga kusina basa, kwaingouyawo 1 or 2 malocals. Upenyu hwakaramba huchioma. On this one day, ndakanga ndiri off, a friend of mine akanditi, friend, let's go to the Sandy Beach. Ina nhambo zauti Sandy Beach raireva nderipi. Ndobva taenda. Takasvika tikapinda mu this estate, and this beach is a very private beach, and iri muestate inodhura zvisingaiti. Shamwari yangu akanga ane boyfriend yake yaigara muestate umu. Ndokuwana access kwatakaita. Tapinda muestate muya nditarise dzimba dzirimo. Aiwa dzimba dzakanga dzakanaka ende dzairatidza kuti dzimba dzetop billing. Tafamba taenda kubeach. Imi tasvika kubeach kuya handisati ndambona zvakadaro. Ndandava nemakore 2 nchigara kuCape Town, asi ndandisati ndambona zvakadai. Tasvika kubeach kuya kuwana vanhu vose havana kupfeka, ibhunun'unu yoga yoga. Zvakandinetsa, asi chinhu chaishamisa pabeach iri pakanga pari weird. Vanhu vose vakanga vakashama, uyezve pane vamwe vaitoita bonde. Pabeach apa mukapagugula vatete muchaona kuti panoitwa zvinhu zvakawanda zviri weird. And rinotonzi the official nude beach muSouth Africa. Vanhu vose vanenge vakashama. And the beach iri rinenge rakazara kazhinji kacho varungu vechikuru vari kuma50s 60s ndo vanenge vari pabeach apa. Hapabvumidziwi mafoni kana mapicture. Hapana munhu anobvunza kutora mapicture. This was very weird. Takashamisika chii chiri kuitika. Panenge pane vana vakomana verudzi rwedu vanenge vachingotenderera tenderera panzvimbo iyoyo vakashama. Zvakandinetsa. Vana ava vari below 18. Saka manje nekuzoramba ndichitarisisa ndakaona kuti pabeach apa panenge pane mapervert. I became so uncomfortable. Ndokubva ndanovata zvangu ndichitamba hangu mumvura, asi ndakaramba ndakapfeka.
Takutodzokera kumba, tasvika paparking. Boyfriend shamwari yangu ndopa akauya. Boyfriend shamwari yangu murume wechikuru. Akauya neshamwari yake yechikuru, asi vakanga vachienda kugolf. Murume uyu akangondimhorosa, hana zvakawanda zvekutaura. Uyezve ndakanga makudza kuti murume uyu akanga ari murungu. I was very presentable. Kwanditi munongoziva kuti vanhu vatema, we don't want to look like our problems. Ini ndiri musikana akaumbiwa zvakanaka, hapana hapo chinoshoreka pandiri. Takapinda mumota ndokubva taenda. 2 days later, my friend calls me. Shamwari yeboyfriend yangu akufarira, he wants to meet you for dinner. Ndakashaya kuti anoda kundiona for dinner. Shamwari yacho gara zviyandeipi. Pandakasangana nevarume ava handina kumbonyanya kuvatarisisa zvakanyanya. Shamwari yangu yakazondiudza kuti murume uyu aitamba golf, saka zvichireva kuti vakanga vari vanhu vepamusorosoro. Golf haingotambiwi nevanhu vasina mari. Kuti uite member unofanirwa kubvisa 50 kana 60,000 yekungoita member. This fascinated me. Indaingozivawo bhora netennis ball, handina kumboziva kuti golf inodhura zvakadaro. At this point, ndakanga ndine boyfriend yangu yandaidanana nayo, who was 3 years older than me. Anga ari muzimba, aishanda basa rakewo rakanga ri average. Akanga asiri munhu ane mari yakawanda, asi mari yake yaimukwanira. Ndinoziva kuti vamwe venyu muchandituka kuti ndakachita, asi musi uyu pandakatoenda kudhina ndakanga ndisina pfungwa dzekunodana nemurume uyu, asi ndaida kungoona. I was so inquisitive. I wanted to find out kuti varungu vanhu vakamboita sei. Musi wedhina wakasvika, ndokubva murungu uya auya kuzonditora. Ndibude panze kudai ndiwane ane Maserati. Ndakashamisika kuona mota yerudzi uru. Ndakanga ndisati ndamboiona muupenyu hwangu. KuZimbabwe ndoziva kuti tine mota dzedu dzandajairawo maMercedes, asi mota yerudzi ndanga ndisati ndamboiona. Yaiva mota yaiva yakanaka, a luxurious car, yakanakisa. Zvakandishamisa ndokubva ndapinda mumota umu ndikabva ndagara. Ndakangomhorosawo ndokubva taenda. It was my first time meeting him. Saka ndakanga ndisingatozivi kana zita rake. Regai ndidescribe murume. Murume uyu akanga ari in his 60s. Very clean shaven. Akanga kapfeka watch. Pandakatarisa watch iyi handina kuiziva zita rayo, asi ndakaona kuti yakanga ichidhura. Mota macho makanga makanaka, leather interior, muchinhurwira. Apa mota yacho inodhura. Ndakazvitarisa ndikati ndini here mwana wekwasabhuku Dhuve ari kudhiraivhiwa mota ino yakadai. Takabva taenda kurestaurant kuya, tasvika tikagara. Akaratidza kuti munhu ane rudo ende munhu aiziva zvaida. Akandiudza kuti he was very interested in me. He was very straightforward. Hana kumboda kunyeba. Akandiudza kuti ari interested in me and anoda kuti ndidanane naye. Munongozivawo vasikana kuti tinoda zvinhu. Ndakati calculator upenyu hwangu, ndikaona pandakanga ndiri muakaunti mangu makanga mune -50, ende zvairatidza kuti this was my ticket to a good life. Takadya dhina, ini ndichambodya here, hana ichingorova naiko kusvoda. Fast forward ndokubva tadzokera kumba. Akandiudza kuti aigara kunonzi kuClifton. This is a very expensive suburb. Dzimba dzacho dzotangira ku25 million up to 150 million rand. Ndakasara ndine impression yekuti baba ava vane mari. Ivo pachavo vakanga vakageza vachinhuhwirira. Plus mota iya yakanga yasiya an impression in my heart. Ndakati ndakunorara ndobva ndaona notification 45,000 rand muaccount mangu. Akanditi thanks for dinner. Ini muupenyu hwangu ndakanga ndisati ndambobata mari yakawanda kudaro. Ndakaverenga mazero kudai akanga aiswa muaccount umu, ndikashamisika. Kubasa kwangu ndaiwana 10 to 15,000 from matip plus mari yebasic salary. Iyi mari ndanga ndisati ndamboiona. Munoziva kuti mari inokupa kamwe kahappiness. Ndakashaya ndiite sei. Ndakaita kunge ndichatora screenshot ndigoisa pastatus pangu. Upenyu hwangu hwanga hwandiomera. Ende sekutaura kwandaita ndakanga ndichitokwereta rent. Ndakafara zvisingaiti. Ndikamufonera hana kugashira foni. Ndakabva ndamutextira ndikamuti thank you very much. Ini apa handina kumbozvibvunza kuti sei anga asina kugashira foni. Izvo ndakazodiscover mushure me6 months kuti munhu akanga achitori married, asi mudzimai wake anga wechikuru. Sekutaura kwandaita murume uyu anga ane 60 years. Mate akazondiudza kuti he was not comfortable kuti ndinge ndichishanda long hours. Saka I was working more than 8 hours. Pacho panenge akuda kuspenda time neni ndinenge ndakaneta. Ina handina kuziva kuti murume uyu mudzimai wake akanga ane cervical cancer, saka anga asachakwanisi kuita bonde naye. Ini kuuya mupicture kwandakaita ndakauya
kuti ndiye partner yekuita bonde. Ndakazodiscover kuti mudzimai waimeti akanga achita chemotherapy, saka akanga achida a full-time girlfriend. Inini I was there to satisfy his sexual needs. One day akazongondiudza kuti akanga anditsvakira apartment kunzvimbo inonzi Constantia apa. This is a very affluent suburb in Cape Town. Ndakamuva ndikatanga kugara mumba. Mumba makanga makanaka, zvese zvakanga zvakarongeka. Mamma days aitorara kumba uko, mamma days oindawo. Akabva andisurprise akanditengera a very beautiful car worth R1 million. Ndakafara. Inini hangu kubva zvandakazvarwa handina kumbozvipicture ndichidriver mota yakanaka. Pose paindawo mabusiness trip ake Paris, kuItaly, kupiko ndaendwa neni apa tichiflyer mubusiness class. Kutaura kwandiri kuita izvezvi hapana chandisina. Mabhegi aya anodhura ekuma 100,000 hapana chandisina. Mudzimai wake akazopinda muchipatara ende akagara muchipatara kwenguva yakati rebei. Akanditi ndimbouya kuzogara kumba kwake. I was not comfortable kuenda kunogara mumba memunhu. Anyway, ndakabvuma ndikaenda. Ko ndaizoti kudii because iye ndiye aisponsor upenyu hwangu. Started frequenting his house. Ndichienda ndonomuona ndodzoka. Nguva yese ndaimunzwa achitaura pafoni. Akanga ane mabusiness ake akawanda aiitika ende akanga achifonerwa nevanhu vakawanda. So on this particular day pinda muroom im. Muroom makanga muri muoffice make. But iye akanga asipo. Ndipo pandakazonovhura fridge ndikashamisika kuona zvandakaona. Makanga mune maparts evanhu. Ndakavhunduka ndokubva ndavhara fridge ndikabva ndabuda mumba umu ndichimhanya. For a moment I froze. Chii chandakanga ndaona, only to discover now kuti munhu uyu anoita zvekutengesa maparts evanhu. Asi sekuti kana munhu achida kuita kidney transplant iye anososa maparts aya. Asi kuti aiwawana kupi handisi. Zvairatidza kuti there was something dodgy about it. I also discovered kuti aiita zvemadrugs. Ndakazomutumira text message ndikamuti ndamboenda kuapartment kwangu ndaizomuona manheru. Kubva ipapo ndakatanga kumutya, ndakatanga kumutarisa nerimwe ziso, only to discover mandinogara mune makamera akaiswa pese. Anotreka mota yangu, anotreka foni yangu, anotreka every movement yandinoita, kuti ndabuda mumba nguvai, ndapinda mumba nguvai. Life yangu yose anayo pafoni pake. Chimwe chinhu chandisina kuudzai vatete ndechekuti he has managed to seclude me from my friends. He has managed kundibvisa even from my family. Anomonitor vanhu vose vandinotaura navo. Ini pandakapinda muzvinhu izvi ndakapindira mari. Handina kuzoziva kuti this relationship was going to be toxic. Ndakazosvika papoint yekuti ndakabata pamberi. Ndabata pamberi akandibvisisa mimba iyi. Akandiudza kuti akanga asingadi kuti ini ndite mwana, asi ndinofanira kuva munhu who is there for entertainment purposes chete. Saka nei ndikaita mwana ndinenge ndava irrelevant mupenyu hwake because vana vanoda attention yakawanda. Iye anoda kuti ndimupe attention kuchete. Inini basa rangu nderekuti ndimupe sexual assistance uye zvekuti ndimufadze masexual desires ake. Chinhu hwani chinondishambisa ndechekuti kana tichiita bonde racho kazhinji kacho anoda kuti ndiite zviya zveblowjob. Kana ndaita izvozvo, kana akupedza anozoburitsa urume rwake oruisa mumuromo mangu. Kana apedza anondiwetera zvakare. Chinondishamisa ndechekuti kana achizviita izvozvo maziso ake anoratidza kufara. Maziso ake very brighten up, oratidza kufara. Zvivo zvinondishamisa kuti chii chiri kumunakidza. Zvinoita vanhu ava vegenda jena vanoziva kuti isusu vanhu vatema tinobva kunzara, especially isu vekuZimbabwe. Saka anokupa zvese zvaunoda. Isu hatikwanisiwo kubuda marelationship akadai pamusaka pepoverty. Vatete chanoda kuti muzive chekupedzisira ndechekuti tinoenda kumapati. Mapati aya anoitwa nemamulti-millionaire. Kana tasvika kumapati aya kune zvakawanda zvinoitwa. Uyezve musati mapinda mupati umu vanocheka police record yako, vanotora ID number yako, vanoita
credit check chaiyo zvekuti pamunozosvika kupati iyi vanenge vane zvinhu zvako zvese. Mupati umu haubvumedzwi kupinda necellphone, asi toda kungokuudzai kuti munoitwa zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinoshamisa. Yes, imo muno muCape Town. Kazhinji kachona tinoenda kuimba iyi, kazhinji kacho kunenge kune varungu nemaIndia nemaNigerians. Kunoitwa anonzi masex orgies. Regai ndikutsanangurire kuti chii chinonzi sex orgy. Zvinoreva kuti maguest anobvumidzwa kuita bonde in full view of vanhu vanenge vakaungana vachiona. Izvi zvinoitwa paimba iyoyo yatinoenda neboyfriend yangu. Kana tasvika mumba imomo, kana tasvika murumu umu, kana pachiitwa bonde apa, zvinhu izvi zviri so dark and evil, tinogona kuva tiri 6. Umwewo murume anongogona kusvikawo otanga kubata masamu angu, umwewo osvikawo achibatawo nhengo yangu achipinzawo, umwe achipinzawo nekumasure, umwe anogonawo achishandisawo vibrator kune umwe munhu. Zvinhu izvi zvinenge zvichiitwa nevanhu vakawanda, igroup, ibonde rinenge richiitwa segroup, ende zvinhu zvinonyangadza. Ini pandakatanga kusvika panzvimbo iyi ndakanga ndisingadi, ndakashamisika zvikuru ndichiona zvinhu zvakadai, ende zvinhu zvakandinetsa. Asi sezvo ndisina say or upper hand murelationship medu, ndakangonzi ndizviite. Zvinhu zvakandishungurudza. Chandoda kutaura ndechekuti vatete, zvinhu zvinoitiwa zvinhu zviri dark. Pamunenge mune vanhu vanenge vakagezeka uyezve vanhu vepamusoro-soro vanenge vachiita zvinhu izvi, ende vanhu vane mari vanofarira kuita zvinhu zvakadai zviri weird, nekuti handizi kuti mari yavo yakawandisa here kana kuti maidea aya anobva kupi. Asi kazhinji kachona tinoenda ka1 pamwedzi kumapati aya. Ndinogona kutosvika inini, umwe munhu ototanga kutondibatawo mazamu, umwewo achiitawo zvake, uyawo murume boyfriend yangu ichiitawo neumwe munhu. Zvinhu zvinenge zvichiitika pajekerera muzimba iri. Asi mutemo wano uripo ndewekuti haubvumidzwi kuti ungogara wakatarisa usina zvauri kuita. Munenge mune mashefu anenge achipa vanhu chikafu, vanhu vanotanga vadya chikafu, uyezve munenge mune vanhu vanenge vachishanda vachiclean up, nekuti vanhu ava vanhu vane mari saka vazoite zvekuclean up. Basically inonzi sexual entertainment inenge ichiitwa. Munenge muchiitwa zvinhu zvese zvamungafunga zvakashata zvinoitika. Chimwe chinhu chokupedzisira chandoda kuti muzoite chekuti ndakazodiscover kuti murume uyu wandinodana naye anodanawo nevamwe vakomana zvakare. Mudzimai wake akazoshaya. At any time ndikaenda kumba kwake ndinogona kutosangana kune vakomana vanodriva mota dzinodhura, and from the looks of things murume uyu ndiye anovatengera mota idzi. Vatete, inini handina happiness, ndine mental health issues, ndinogara ndiri anxious, nekuti imagine every movement yandinoita inomanagewa. Hongu muaccount mangu munogara mune mari, hongu amai vangu havana chavanoshaya, imba ndakatovavakira. Inini pari zvino handikwanisi kuti ndibude pazviri, nekuti murume uyu munhu ari dangerous. Sekutaura kwandaita, movements angu ese anooneka, anowa manager. Foni yangu ine tracker, mota yangu ine tracker. Pose pandinoenda, kana ndikatoenda kumashops kwe2 hours kana 3 hours ndiri panzvimbo 1, anogona kundifonera kuti wanyanya kumira panzvimbo 1 uchiri kubate ipapo. Vatete, upenyu ndiwo wandiri kurarama iwowu. Ndingori sex slave. Handibvumidzi kuita mwana wangu. Ini ndingori permanent girlfriend yake. Zvese zvaandinoda anondipa, asi inini handichina mufaro mukati memwoyo wangu. Ndizvo zvandiri kusangana nazvo kuno kwandiri. Zvinhu izvi handisati ndamboudza anyone. Vanhu vekuba kwedu vanofunga kuti ndinoshanda basa rine mari chaizvo. Hongu ndinobvumidzwa kuenda kuZimbabwe ndichinoona mai vangu, asi hungava upenyu here hwekuti handibvumidzwi kana kuita mwana. Ndangonyorawo kuti ndibvise zvinhu izvi muchipfuwa changu, nekuti handina munhu wandinokwanisa kuudza, asi ndizvo zvandiri kusangana nazvo zuva nezuva. Ndiri anxious, I am depressed, I am not happy. Hongu zvese ndinazvo zvamungafunga. Imba ndinayo yakanaka, ndinodana nayo baba ava, vanondichengeta, asi handisi happy. Nekuti chimwe chinondinetsa ndechekuti kana vakazouya nezvirwere, nekuti vanorara nevakomana zvakare. Vatete, I was just inspired to share my story with you, sezvo ndichiona muchiverenga nyaya dzevamwe. Inini manyorero angu handisi kuda hangu kana advice, ndakatozvipinza muzvinhu izvi, ende kubuda hapabudiki. Ndipo paperera nyaya yangu. Ndatenda.
Good morning, Zimbabwe. How are you? I hope you are well. Kwamuri kwakasiyana siyana. Ndiyo nyeta wana mzwara nasi. Guys, mbondudzai. What's happening with you? Where are you? Asimuri ku holiday. Kumakainda ku holiday remukatisi. Andide makati ande kumuchata kaindawo. Musadaro zvi. Asi anyway, muwe ne holiday yakanaka guys. I know kuti ndi December. Ke December you guys are enjoying kwamuri. I message iyi nyaya iyi ndatoita zvokutoisamarasa. Ndiyo zvekuisamaraidza because yange yakatirebei saka ndakaverenga ndapedza kuverenga ndandichikuita kunareta anditi ndio zvavari kusangana nazvo izvi kunoitwa nonzi ma6 OG. I didn't know about it but ndatoresearchawo ndikadoona kuti kotoitwa gala rebonde vanhu vachiuya vachinunga vakaungana kuchiitiwa nxavanxoza imi matakanana ukaoka ndo zviri kuitwa muupenyu zvona nemari vanonakigwa fani imi zvakaomazvo kwanzi vanhu vaidlanyika ndo kunoi kuhlanyika uko vanoita kuifombora imika zvakaoma but I just pray kuti one day pachaita away kuti vabude mazviri asavabatiwa vakwanise kuti vabude pazviri because murume uyu anoita zvemadrugs nekuti anotohlawo kubuda mazviri because munhu uyu kwaye mufiriji ndakamboona mune mapatsi maoko evanhu saka kana pakadaro kubuda kwacho kunotinetsei asi I just hope kuti she finds healing. When you talk about your problems sometimes you just find healing. Guys, muve nezuva rakanaka kwamuri koko. Thank you for watching. Tichadzoka zvakare. Pane nyaya yebhudhi, maiona here nyaya yebhudhi vekuKZN vakauraya girlfriend yavo. Aiwa, regai ndidzoke nhasi. I hope panenge pane pasina noise. Regai tifambire ndiuye nayo ndizokupai. Alright, muve nezuva rakanaka guys.